Rugare ndowandinokuparidzirai nhasi nokuti ndinototenda kuti shuwa munhu ane dambudziko anogona kutadza kuzivisa kuti dambudziko ndinorikunda sei kunyange nemumwe ane mwana anogona kutadza kuziva kuti mwana ndinomurera sei anogona kutoudzwa neasina mwana kuti mwana anorerwa sei rugare ndozvazvakaita ndavafanira ndichiona baba vachidzidzisa mwana kuti moto hautorwe neplate asi pane foshoro unogona kutora marasha Izvozvo. rugare nokuti tose hatine sei hatizivi chinhu asi totoziva mushure nokuita nokudzidzisa Amen. Rugare. Ndozvazvakaita hama dzangu. But manje pane nyaya yakawanzika so yokuti vanhu vanofanira kuti vaichenjerere vaisvike pakuiziva so nokuti ndozvazvakaita nokuti mukasazvisa pachena so mwana anongokuwanzirai uso hwake. Amen. Rugare. Yes. Josefa paya ari kuIjipita vakoma ake akuda kuazivisa, anodzinga vatorwa vese akati budirai kunze. Josefa akuda kuzviratidza kuvakoma vake kuti shuwa makanditengesa paye ndini Josefa. Rugare. Amen. Pakachemwa misodzi vakoma vakuona kuti shuwa ndiye Josefa vakanga vasingamuzive kuti shuwa ndiye ava gavhena weIjipita. Rugare. Saka ipapo kana takuda kuonesana zvinhu zvoushe zvimwe zvivatorwa tinofanira kutozvibvisa pakati pedu. Amen. Rugare. Amen. Rugare. Amen. Because vatorwa chavanonetsera ndovanotanga kuchemera mana. Yeah. Rugare nezviuta. Because pa pakachemerwa vana panonzi pakachemera vana vaIsraeri vakati hatakuwana nechingwa. Havasi vana vaIsraeri vakachemera zviuta. Vatorwa vakanga vari pakati pavo nokuti chingwa chaidyiwa every day. Shoko raMwari ndomana. Izvozvo. Rugare. Amen. Zvokutoti vanoda mana vanenge vachitoti dei aramba ichiita sei ichiuya every day. Yes. Rugare. Amen. Asi vatorwa ndovanototi "Ii, zvemana zvanyanya pakuda zviuta. But zvazvakaipira manje zviuta munogona kuzvidya but Mwari akatotsamwa nazvo because akatozovarova vose vakanga vakasimba pakati pavo nyama ichiri pamazino yavo ndobva auraya vese. Rugare. Amen. Ndozvazvakaita mfunge. Idambudziko kuna anouya kuzoti tikuenda kunorwa hondo ivo bva vasvika kunorarira pfuti yacho. Izvozvo. Rugare. Amen. Rugare. Amen. Ndichakukwazisai vana baba nezvigaro zvinokudzwa. Ndichakukwazisai ana mai nezvigaro zvinokudzwa kusvikira kumukomana nemusikana unoimbira muna She Jesu Kristu chitake. Amen. Rugare. Indakataura kare kuti shuwa founder kana achiri panyika achirarama chechi iyo haisi yaJesu. Yes. Rugare. Amen. Because founder wechechi inoyi ndiKristu. Izvozvo. Rugare. Amen. Zvokutoti kana founder achiri kutopfakanyika achitonzi ndiye founder wechechi iyi zvikutoreva kuti iye akatofanira kuti atozoirovererwa chechi iyo pamuchinjikwa. Amen. Rugare. Nokuti Kristu ndiye akavamba chechi iyi ndo New Testament yake yaakaonesa Abrahama paGenesis 15. All right. Ndizvozvo. Rugare. Amen. Paakakumbira chiratidzo Abrahama paipa achinzi buda panze, chiratidzo ndichakupa utore tsiru ine, ine makore matatu. Ipapo ndo tsiru imombe isati yabereka pakanga pachitotaura zveNew Testament. Okay. All right. Rugare. Rugare. Amen. Chimborova Nehemaya udzwe zvishoma pahwani ipapo timhanye. Imwe tsamba kuna Nehemiya 1 Eh. musoro shoko Nehemiya anonyengeterera vaIsraeri vari Jerusarema. Nehemaya anonyengeterera vaIsraeri vari papi? PaJerusarema. Nyengetera Nehemaya. 1 vhesi mukati Hanzi kudii? mashoko ane aNehemiya mwanakomana waHakariya Eh. pamwedzi weKisirevhi Eh. pagore ramakumi maviri Eh. ndakati ndiri panhare yamambo paShushani. Eh, handei, handei, hatisi kumira. Hanani mumwe mumwe wehama dzangu akasvika iye navamwe varume Eh. vachibva kwaJudha. Sezvamaita so tatosvika naHanani. Rugare. Handei. Ndikavabvunza pamusoro paJudha. Ndakavabvunza pamusoro paJudha vakanga vatapwa. Vakanga vapukunyuka, Eh. vakanga vasara pakutakwa pamusoro pa Imi matopukunyuka imimi kutouya kwamaita kutopukunyuka ikoko. Kune vamwe vasina kupukunyuka vatorara izvezvi. Amen. Rugare. Panoone vanhu vakanga vatoda Nebhukadhinezari because izvezvi izvo vamwe unoti kurara izvezvi madzikirira akatomuita sei? Anomusota. Famba. Vakati kwandiri, Eh, vakasara vakasiyiwa Eh. pakutakwa panyika iyo, Eh. vari pakutambudzika kukuru Eh. napakushorwawo, eh, rusvingo rweJerusaremawo Eh. rwakoromoka, eh. napamusuwo ari namasuwo aro apiswa nomoto. Handei. Zvino ndakati ndanzwa mashoko Zvino iwaya, Nehemaya akatanzwa mashoko iya, ndobva aita sei? Ndikagara pasi ndikachema. Akagara pasi ndobva atanga kuchema. Ndikaita mazuva ndichichema, ndikazvinyima zvokudya. Akaita mazuva achichema, achizvinyima zvokudya. Ndikanyengeterera pamberi Ndobva paMwari atanga wokudenga. kunyengeterera pamberi paMwari wokudenga. Ndikati, Nokuti Mwari wakawanda, akabva anyatsospecifya kuti Mwari wokudenga. Imi unyengetera una Mwari upi? Wokudenga. Womumvura here kana upi? Wokudenga. Famba. Vhesi, ndikati, ndinokumbira kwamuri Jehovha, Ndinokumbira kwamuri Jehovha, Mwari wedenga, Mwari wedenga, Mwari mukuru unotyisa, Mwari mukuru unotyisa, iye unorangarira sungano yake inzwa udzi, iye unorangarira sungano yake. Kuna Makaita vanobuda sungano nani? Mira, imi makaitawo sungano nani? Rugare. Amen. Unzwa kuti vanhu vobva vanyarara kwaona hwana daira. Rugare. Amen. Hamuzoziva makaita sungano naye. NaKristu. Famba. Kuna vanomuda vanochengeta mirayiro yake. Kune vanomuda unochengeta murayiro yake. Nzeve yenyu ngaiteerere zvino nameso enyu Nzeve yenyu ngaiteerere, meso enyu asvinure. Amen. Famba. Munzwe munyengetero womuranda wenyu, Munzwe munyengetero muranda wenyu, wandinonyengetera pamberi penyu wandinonyengetera pamberi nguva penyu ino masikati neusiku, Inzwa, famba. Pamusoro pavana vaIsraeri Pamusoro pono. pono zvivi zvavo vaIsraeri. Uri kupanzwera apa Nehemaya vachireurura chi? Zvatakakutadzirai nazvo, nokuti takatadza, ini naveimba yababa vangu. Ati Takakuitirai zvakaipa kwazvo. Hatina kuchengeta mirayiro kana zvakatemwa kana zvakatongwa zvamakarayira muranda wenyu Mozisi. Ati Dorangarirai henyu shoko ramakarayira Dongorangarira henyu shoko ramakarayira muranda wenyu Mozisi, muchiti, kana muchidarika, ndichakuparadzirai pakati pendudzi. Ati Asi kana makadzokera kwandiri makachengeta mirayiro yangu nokuita, kunyange vadzingwa venyu vasvika kumagumiso okudenga, ndichaunganidza vabve ipapo. Rugare. Amen. Dzokorora zvakadaro. Nine vhesi. Asi kana mukadzokera kwandiri, Asi kana mukadzokera kwandiri, mukachengeta mirayiro yangu mukachengeta nokuita, murayiro yangu nokuiita, kunyange vadzingwa venyu kunyange vadzingwa venyu vasvika kumagumisiro okudenga, vasvika kumagumisiro ekudenga, kuna vanhu vandi pakutiza, vanhu vanenge vakungoenda, ndichavaunganidza vabve ipapo, handi ndovaisa panzvimbo yandakatsaura kuti zita rangu rigarepo. Zvino avo ndovaranda venyu navana venyu vamakadzikinura nesimba renyu guru noruoko rwenyu rune simba. Yavhura basa. Rugare. Jehovha, ndibatsire mazuva akwanawo, yaire yaire riroya baba we, ndibatsire mazuva akwanawo, yaire yaire riroya we baba we. Rugare. Saka ukwirike kana wakaita sei? Verenga ukuyavhura basa, timhanye. Yavhura basa, Mapisarema 18. Musoro shoko, Dhavhidhi unoonga Jehovha nokuti wakamurwira. Dhavhidhi unotenda Mwari nokuti vakamurwira. Rugare. Ukaverenga kumashure kwese uko, Dhavhidhi unoona kuti akarwirwa naMwari panjodzi dzake dzose. Amen. Rugare. Amen. Imamunzi wokutya sei kwenyu? Rugare. Amen. Jakobho ane nguva yaakasvika paBheteri. Asvika paBheteri, anotora ibwe kwakutsamhira, anovhunduka pakurota kwaakaita. So akarota danho rakanga richikwira richinopinda mudenga. So rugare. Ndobva amuka, zvikanzi, nzvimbo ino inotyisa sei? Akanga arara pamasuo edenga. Rugare. Saka zvimwe zvinhu unofanira kudzoka kuvhunduka. So kana masviota, hatina kusvikawo here pamasuo ekudenga? Izvozvo. Rugare. Amen. Dhavhidhi une nguva yaanotiza Sauro. Sauro achitsvaka kumuuraya. Anosvika unopinda mukati mebako, unoenda kumberi mberi. Rugare. Ipapo Sauro ari pakumuteera, anobva asvika obva agara kumuromo webako. Ah, rugare. Rugare. Apo Sauro asiri kuziva kuti munhu waari kutsvaka ari kumashure kwake. Varara nehope, Dhavhidhi unomuka, anosvika unocheka nguo yaSauro kudai. Rugare. Dhavhidhi. Dhavhidhi achizvitaurira ega achiti, Ruoko rwangu Jehovha handingaritambanudzire kumuranda wenyu, handingamuuraye inini. Rugare. Neimwe nguva waterwa futi ari pabanda akarara, vakomana naAbhineri vakamukomberedza Sauro. Ah, rugare. Vakomana vakarara kudai so nokuti vanonzi vakarariswa naMwari. Ipapo Dhavhidhi ndopaanoburukira so, ndopaanosvika unotora pfumo raSauro nechirongo chake chemvura kwakukwidza nacho, ndobva atanga kushedzera Abhineri, Abhineri. Ko akanga usingafaniri here kurindira mambo? Ndizvozvo. Rugare. Amen. Rugare. Ipapo Abhineri ndopaanomuka, ndianiko unoshedzera kuna mambo iwewe? Zvikanzi tarira uone kuti pfumo ramambo nechirongo chake chemvura zviripo here? Rugare. Neimwe nguva Dhavhidhi achitiza Sauro anosvika ah, rugare. Dhavhidhi rega atende Mwari. Anosvika kuNobhi, anosvika muguta ramambo Akishi. Ipapo Akishi anobva aziva zvikanzi, iwe hausiriwe here waiimbirwa nevakadzi? Yes. Uchinzi eh, wakauraya zviuru nezviuru, Sauro akauraya mazana bedzi. Rugare. Ipapo anobva ashandura mugariro wake, anobva azviita sebenzi, oregerera marutwa achiyerera pandebvu dzake so. Rugare. Amen. Rugare. Manje nokushevha haukwanise kuoneka hurombe ka. Zvinonetsa. Rugare. Rugare. Zvekuti ukada kuedza kuti gambena kunge chirombe rombe so ozati ko kushevha kwashevhwa nani. Rugare. Rugare. Ndozvazvakaita hama dzangu. Verenga mbijana. Naipa one vhesi. Hanzi kudii? Ndinokudisai Jehovha simba rangu. Naipa one vhesi. Hanzi kudii? Ndinokudisai Jehovha simba rangu. Eh. Jehovha idombo rangu. Ndinokudisai Jehovha isimba rangu. Two vhesi Jehovha idombo rangu. Jehovha idombo rangu. Nenhare yangu. Nenhare yangu. Nemurwiri wangu. Nemurwiri wangu. Rugare. Woza ukanyatsotenda kuna Mwari, une unyatsonzwisisa kuti hondo kana dzichiuya hausiri wokufana kurwa. Rugare. Amen. Rangarira paSamaria Bhenhadhadhi akomba guta paya paya. Vakomana vanosvika pakutenga musoro wembongoro nematoto enjiva. Ndizvozvo. Rugare. Woziva kuti makaita nzara muSamaria zvokusvika vanhu pakutenga matoto enjiva nemusoro wembongoro. Ndizvozvo. Vakomana vakanga vane maperembudzi so vanobva vasvika pakuti haa shamwari isisu kufa muguta muno isisu tichangofa. Kufa kana kusafa zvakafanana. Ngatiende kuAsiria. Rugare. Vakomana vanobva vaenda kuAsiria vachisvika so kumatende eAsiria vakasvika kusina vanhu. Yes. VaSiria vatiza hondo yavasina kuona. Jehovha angoriratidza iwe vakapiwa saundi yemabhiza ehondo dzakanga dzichinzi kune hondo dzevaIjipita pakataurwa zvehondo. Rugare. Vakomana vakatiza hembe dzikasara mumiti. Vakomana vanobva vasvika zvavo kumatende vaSiria vabva vatanga kuluta zvavo vobva vatanga kuviga zvakwanga vachida ndokuzodzokera havo paSamaria zvikanzi mukutiza vaSiria hakuna rugare. Amen. Famba. Ndozvinokuonesa kuti Jehovha ndiye anorwira. Kunyange pepe Joshua aenda nevarume 300 ndivo vakarwira. Kwakadonha zvivhura mabwe chaiko chikadonha zvinotsitsa ku. Yes. But icho chiratidzo chichaitika zvakazarwa ndozvainotaura. Chinorema 30 33 kg. Rugare. Rugare. Zvakazarwa ukaverenga inototi kuchanaya chivhura mabwe. One chinorema 33 kg. Rugare. Amen. Kana takutaura zvematambudziko aya ekuti anzi mwana ari kurwa arisi dambudziko here hama dzangu. Jesu achionesa pane Mateo 24 pepa achiti nguva iyi ngairege kuva panguva yechando. Rugare. Vachava vane nhamo vanonwisa kana kuti vakazvitakura. Hama dzangu, rugare. Ndopanoita kunyatsoona kuti iri ndo dambudziko iri. Pachioneswa pana zvakazarurwa naini so panooneswa zvezvinyawada zvakakura kunge bhiza so. Rugare. Muswe uyu uri scorpion so chakapiwa mwedzi mishanu kuti chitambudze vanhu, chirege kutambudza uswa asi munhu bedzi. Ipapo panonzi pachange pane kuchema kukuru, vanhu vachashuwa rufu, ipapo rufu rinenge risiko. Rugare. Zvokutoti ukarwara so unenge uchishuwira kuti dei ndakurumidza kupora vana vangu kani. Ipapo unenge wakutoti mwana achazvionera, dei ndangofa, rufu richitoti hausi kuzofa iwewe, ndinewe 5 months. Rugare. Famba hama yangu. Mwari wangu, dombo rangu, Mwari wandichaimba wangu, naye. idombo rangu randichaimba naye. Kunyatsonzwisa kuti kana takutaura zvedombo, chinhu chisingasuduruke kana chisingachinje chinje. Rugare. Kunyatsonzwisa kuti kana tichivimba naJehovha, tinomuita dombo rangu, kuita chivando changu. Kunyatsonzwisa kuti this is my permanent resident. Kwete kuuya temporary ungoti haa tungowaya waya toenda unobatsirwa zvatopera. Rugare. Zvekutoti izvezvi mumwe anenge atofamba nerake dambudziko, haa ndinoziva kuti kuchaungana vaprofita, rangu rinogona kutofamba. Atosiyana nerawira rawira panapa, ane rake. Rugare. Ndozvazvakaita mfunge. Mwana akarwara amurarike mumba. Rugare. Ukaona uchirara so haasi wako ari kurwara. Asiri wako so unotonzi ha nhambe mumba ramupiro sadza komana. Ndakutorara. Rugare. Amen. But pauchaona nhambo ichipinda mumba mako ndopauchaona kuti shuwa sadza haridyike. Amen. Ipapo ndopaunoonesa kuti hauna rudo, hauna mate. Rugare. Because isusu kana tichiti tiri mutezo wemumwe nemumwe, zvichireva kuti iwe uri gumbo rangu. Zvokutoti panapa ndatouya ndisina makumbo, iwe wakarara nemakumbo angu. Rugare. Unoona muviri wedu zvawakaitwa naKristu. Ukadzvanywa kachigunu aka so, maziso anobva atoti uri kupaona here madzvanyirwo apaita so. Rurimi runobva rati isa muno mutinzi, ubva toti rugare. Kubatsirana. Makumbo vanoti ii zvakutoda mubhedha handei, mwiri ototi tikuda kuti tonorara pasi tese nokuda kwechigunwe. Utoenda so uchigomera kachigunwe so usvika pamubhedha ku muchichema kachigunwe. But iwe gumbo rangu wakatorara izvezvi. Zvimwe uri ziso rangu wauya hako wakurara panzvimbo yekuti ufane uchindiona. Rugare. Haunoda pane rimwe rudo risiri rudo. Kuendesa munhu kuchipatara risi rudo. Rugare. Unenge wakutsvaka kuti rega tirare zvikutarisa kurara, saka regai tombonosiya kuti tisare chirara zvakanaka. Rugare. Harisi rudo kuendesa munhu kuchipatara. Rugare. Kune vanoti ii zvatinetsa nguva refu, ngatiende tombonomusiya. Hati kana tikazongonzwa tafa, iyi ndo nzira yacho, tese tichafa wani. Rugare. Famba hama yangu zvo. Nhoo yangu norunyanga rwokuponeswa kwangu, shongo yangu yakakwirira. Nhoo yangu nerunyanga Nhoo yangu norunyanga rwokuponeswa kwangu, shongo yangu yakakwirira. Shongo yangu yakakwirira. Nhoo yangu nerunyanga rwokuponeswa kwangu. Apaita rwaKristu. Rugare. Nekuti Kristu ndechi runyanga rwokuponeswa kwedu tose. Rugare. Ndiyo shoko yakakwirira. Rugare. Hayi unoti chii chingandiwana? Handiti kutoungana panapa chiprofita here? Rugare. Mangozviita ungoti toda mbodziya huni dzababa ava here? Rugare. Hati chiporofita ichi. Zvokutoti ndohunharire hunhare hwacho ihwohwo kuti anokuzivisa zviri mberi because anenge ari pamusoro soro achiona sokumberi kuti kuseri kwechibage uku aikona kuenda mangwana kune shato. Iwe autozivisa kuti eh chibage ndii ndakarima asi ukaita nharo inonokudhanya kuseri ikoko. Rugare. Zvinoonekwa kutodzivisa kuti shuwa ndanzi nharire yangu Kristu anditi ndisaende kuseru. Zvonzi pamborarwa panapa vanhu vachiita sei vachinamata kuti dambudziko riite sei ripere. Famba hako zvisho. 3 vhesi. Hanzi kudii? Ndichadana kuna Jehovha. Ndichadana kuna Jehovha. Iye unofanirwa nokurumbidzwa. Iye unofanirwa nokurumbidzwa. Naizvozvo ndichaponeswa kuna vavengi vangu. Naizvozvo ndichaponeswa kuna vavengi vangu. Rugare. Yes. Oziva kuti ukanamata. Pane akambonamatawo here kuma 3 kunze kwakuedza? Makambonzwawo sei? Ipapa paitokuudzirwa munhu unyatsonzwa kuti panapa ndiri kunyatsorova kudenga kuri kuita sei uko chinamata kwazvo kwazvo kwete kunamata zvokumbira sadza kuti vana vakwana nenzara dai mandipa sadza chibage chinorimwa rugare rugare izvozvi izvi ndokwatinoda kuona kaane simba acho rugare because kana tichiti vanhu vane simba izvezvi mvura yakamira kunaya Ngatinamatei kamvura inayo. Kuri dzakati ndichainaisa, ndicharega kuinaisa. Izvo zvazviita kuti vanhu vashandure Mwari kurangarira kwake. Because Mwari kana atida kumbokurovai murangarire kuti ndiriko, anotombokudhindai. Israeri yakatomborohwa nenzara 7 years. Inocha nzara haisi gore kai, isati rove nzara gore kai. Mamanzi. Israeri yakarohwa nenzara 7 years. Mvura isinganaye. Rugare. Elisha akatombonyekete kuti mvura isanaye 3 months ne, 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 ne and half. Rugare. 3 years and a half. Sorry. Mvura kuti isaite sei isanaye panyika. Rugare. Rugare. Kunze isusu kuchema nzara tinoti drought drought yedu imamanzi. Kuna vakarohwa nenzara ye, ye 3 months, 3 years and half. Mvura isinganaye so. Rugare. 1992. Rugare. Rugare. Famba zvisho. O vhesi. Hanzi kudii? Mabote orufu akandikomba. Mabote erufu akandikomba. Aroyo anenge achihwera rutezo deafa tambotsenga. Rugare. Ari kunonoka kufa muchinda. Ndakaona kuti minyate waroyi haina kunyatsoita mushe mushe. Rugare. Anozoda kuzodya munhu wacho apera mafuta. Rugare. Anotanga kutambudza nechirwere so mafuta achitopera. Zvonoti dai ainyatsogona kuroya kungotora munhu akaita sei akasimba nemafuta ake. America anenge atangidzira kutokutsenga uchiri kufamba here handichazivi. Vane metsi ka vakomana vayo vasikana vayo vayo. Vakomana vacho vanenge varipo kako katimu ka. Kuti haa ngatimutsengei nhasi tinodya gumbu. Iwe unenge uchiti uchiri naro gumbu but vakomana vaita sei? Vatotsenga uko. Rugare. Famba hako zvishoma. Uye nzizi dzedzo. Amen. Ini ndanzi vanhu ngatipinde mumweya tisataritarira kana kuongorora ongorora kuti sei takazosetira shoma kana kuti chii ndangonzi zvoni ngatipinde mumweya kuitira kuti nesuwo tigone kukunda hondo iri pano haleluya amen Rugare. Uinzwa nharire. Zvokuti hapana munhu anopinda mumweya akarara. Vadzikirira bedzi. Apa kwese kuita sei? Kurara. Rugare. Kunyange akadya chicken breast, iwe ukadyawo chicken heads, mese madya chi Huku. Rugare. Izvozvo. Ndozvazvakaita. Zvokunoti pamwe pacho unotozoona kuti iwe utori nevana. Ini ndinogona kukushainira ine urombo hwangu zvekuti vogona kutosvika pakuhuda kuti uri kwakanaka uku. Rugare. Ndizvozvo. Zvokunoti imi pamune muchiti murume akutambudzike nechitoona rugare nekutambudzika kwangu ikoko. Amen. Rugare. Inorara hangu muone room. Rugare. Zvokunoti kamwana kangu kakachema so ndinyatsodzidzisa kuti ndi Elisha akuchema. Mwana wangu nyarara. Ukachema kamwe sonzisa kuti ndinayi aya madzikirira. Akutonamatira. Amen. Rugare. Amen. Manje keshoroma manje kane kane. Baba vanenge vakarara kuno. Kamwana kakarara uko. Ndizvozvo. Zvokunoti kakachema ikokuya ameno ikokuyo. Rugare. Rugare. Kunyatsonzwisa kuti neimwe nguva so mai vachibika so ndine mukana wekuzoona kuti hapasi kuiswa mupfuwira. Rugare. Kitchen irimo, bedroom imomo. Ko wakuita sei? All right. Because ndine ndirimo kitchen ndimomo. Ndizvozvo. Rugare. Amen. Ndo bedroom ifuti imomo. Ndo sitting. Chingakanda. Rugare. I-four in one. Ndizvozvo. Rugare. Zvoonira ndishaindirwe. Mozi unogona kushaindirwa ndianodya. Woziva kuti kana munhu akurwara agona kushaindirwa. Munakiro unoita mutsina akomana. Zvototi iwe unogona kusvika pakuuda mutsina. Munakira zvekutodii. Rugare. But inyaya yekuita sei? Yekurwara. Ndoyoitoti adye mutsine. Rugare. But nguva yekufara so anenge achitakanyidza so. Hama dzangu mumwe akandionesa muenzaniso wokuti panyika panapa tigere nekuidzwa misi nenguva zvakafanana. Ona kuti izvezvizvi isusu tinonamata Mwari nenzira dzose dzakaoma. Komamboedza vada kuonesa kuti isusu upenyu hwedu hwakafanana neweroadrunner. Kunoita vamwe vanonamata Sweet Jesus kuseru mabhureira. Rugare. Because ipopo ukaona bhureira so richidya so, rinogona kurova chikafu rakaita kakuraririra. Unosoona kuti yashuwa kunakira. Rigere. Usiku nemasikati rinenge chikuenda sei? Chingotsenga. Ukangodzima light, sonza tiyo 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 kuchemera kuti light ribange tiwane kuenda sei. Rove. Manje upenyu hwemurombo manje iroadrunner. Nhasi abata kahwizi, iti kukabata kahwizi kako ako itsopso. Nako. Nononi ukakaona so kanenge kachimhanyisa kakadai kakangoti ta kachimhanya so kusvika kachingoda kuti wanzi kakafanana nepasi inotanga katsvaga chauri pasi so. Rugare. Ukaona akasimuka tanga kateera futi. Ndo upenyu hwani wedu isisu. But our masweet Jesus manje vanenge vari iholy holy. But holy holy zvawakaita manje hanzi zvakafanana nekuti isisu tikurova izvezvi, tikurova sadza nemutsine. Rugare. Amen. Zvinhu zvakaita sei? Zvakaoma. Zvakaoma. But hanzi zvakaitika, varume vaviri vakadzi vaenda kudenga. Zvikanzi, "Ah, varume, upenyu kana rufu uri pamusoro pekudya kwamuchaita zvinhu izvi." Ndobva vaisirwa mutsina, ndobva vaisirwa chicken neraisa. Kunoku wanga wajaira mutsine, kunoku tisuka. Ndobva ndati, ha, tikatarisa so, zvikati, "Ah, inini hangu rega nditange kurova mutsine. Kana ndazotadza kupedza chicken, handofangu." Uyu Sweet Jesus ndobva ati, ha, kutanga mutsine better ndife yangu ndaita sei, ndanakira. Ndobva arova raisi plate gwe. Rugare. Paakazoti kumutsine so kudai so musuwa so uri wabva waloka. Rugare. Wavhara woza zvichaita taste yaita sei? Yasiyana. Kunoku manje posera chikwa tsine dzake chipedza tsine so. Rugare. Pakati plate raisa chiiswededza so hanzi dumbu raita sei? Pakangoti wani so mavhura baba, ndobva tanga kutoita sei? Kurova. Ndobva apedza mapureti ese ari ari two, because ajaira upenyu hwakaoma. Paakapiwa akapfa akanyatsonzwisa kuti ndokurarama. Ndokurarama. Rugare. Famba wako sho. Imwe tsamba kuna 2 vaKorinde va 12. Musoro shoko munzwa. Munzwa mumuviri maPauro. Ndizvozvo. Rugare. Famba paseve. Vhesi mukati. Hanzi kudii? Zvino kuti kuti ini ndirege kunyanya kuzvikudza. Zvino kuti ini ndirege kunyanya kuzvikudza. Nokuda kweukuru kwazvo. Nokuda kweukuru kwazvo. Wezvakandizarurirwa. Wezvandakazarurirwa. Ndakapiwa munzwa Ndakapiwa munzwa muviri wangu nhume yaSatani kuti indidhinde. Ndizvo. Rugare. Rugare. Zvoona pamwe pacho matambudziko so unenge uchitogadzira ipane ubhiti nyamwari iyoyo. Ndizvozvo. Right. Ndakugadzira mufana wangu. Eh, ndikona kuita kumhanya tsiri apo unogona kuzowa. Ndakubvukutida mbichana deshavu. Unoona wadzoka. Rugare. Amen. Ino ndine yokuti ndikarwara ndinamatirwe. Rugare. Ndaiti ndinonamata ndega. Zuva riri rakanditi wandidhinda urwere ndanyatsodzisa kuti this is sickness. Vakomana ndakarwara. Paya paya. Hama dzangu. Ndanyatsodzoti apana pamwe pacho apana ngatinamatire vanhu nokuziva. Ndizvozvo. Hama dzangu. Because unoona kuti kuti mukurwadziwa miri wese mudzidzisi. Ubatati muzita rako baba nemwanakomana. Zvokuti kuti ndakutowedzera kuita sei? Alright. Rwadza. Rwadza. Because pana pese tiri kuti kuturika maoko kuita so. But kana wakudai so ba. Rukani. Because wazoti ukakasika kubata maoko so akafunga kuti tamusimba tese. Ndaitozvidzivirira. Rukare. Unoti under pressure. Kukurwadza ndokuwabata manje. Rugare. Amen. Tamusimba tese. Ndakanyatsodzivisa ndikati shuwa ukutokurwadziwa but uyu manje akundinyanyisa. Rugare. Unabatira munhu abatira rugare. Shuwa panoda uchenjeri Aiwa, zvakwada. zvisa kuti shuwa munhu uyu pari ku zvafana mukadzi akazvitakura. Ukamunamatira uchiita kuzunguza so. Rugare. Famba hako nhume yaSatani. Nava 8 vhesi. Kuti uri nhume yaSatani. Nava 8 vhesi ichi. Pamusoro pechinhu ichi. Yes. Ndakakumbira Ishe zvikuru katatu. kuti chibve mandiri. Pamusoro pechinhu ichi ndakakumbira zvikuru sei Ishe katatu. Ndakati aiwa urwere uyu ndikuenda kugomo. Ndakabva kumba ndisina kudya ndikati ha ndiri kutoenda. Zvikati muri zvamakatoita izvi ndikati ndadzoka. Rugare. Ndobva ndati bhegi rangu. Ndobva ndasvika kugomo nehama yangu yakandisiya ndiripo zo. Wozoti kana wakunamata kupfugama kwairwadza. Ndinotaura kuti kupfugama ndaiti ndikapfugama so ndaitoziva kuti pakupfugama ipapo ndopandiri kutonyanyorwadziwa. Ndakaita kuzonama ndakati ndakazembera dombo so ndakaita kutarisa kudenga ikoko. Mwari. Ukaona chinamata munamato wakareba uyoyo hausi pakurwadziwa. Zvafanira kana munhu anyatsotsanya 7 days wagara so. Haunamate zvese zvekuti murabaraba tinoita 5 minutes unyengetera. Unongoti baba mukundiona. Amen. Baba mukuziva zvandafambira muno. Ndimunoziva. Ringanisai. Amen. Zvokunoti ukanzi wakutaura wakuenda utoziva kuti aiwa hausati uchiri right. Kana watsanya unyatsonzwa kuti iko zvino wazvuwiwa nenzara. Nzara inozvuwa munhu. Ipapo ndopaunenge waunyatsonzwisisa kuti iko zvino zidhamu remudenga. Kana ndimi ukaitaura so unyatsonzwa kuti iyi ndiyo. Rugare. Iyi ndiyo iyi iyi ngatimboisiyai imbobvisai iyi Mwari. Rugare. Kukumbirawo ndimi dzawatumwa tinotaurawo one efata. Rugare. Famba wako zvishoma. 9 vhesi. Yes. Iye akati kwandiri. Mwari ndobva apindura Pauro ipapo akati kudii? Nyasha dzangu dzinokuringana nokuti simba rangu rinozadziswa pautera hwako. Nyasha dzangu dzinokuringana nokuti simba rangu rinozadziswa pachi Pautera hwako. Ipapo Mwari ndopaanenge achiti right. Ndopatakuona simba. Zvakaitwa Razaro pai pai. Razaro afa. Martha anomhanya achitoenda kuna Jesu. Ah, dei manga muripo imimi, dei Razaro asina kuita sei? Vanotombozivisa riri shoko zvikanzi aiwa kurwara uku shuwa achafa kukomana. But kufa uku kutoita kuti zita raMwari rikudzwe. Rugare. But ipo pai pane chirahwe chaitaurwa manje chakataurwa naMartha pai pai achitoti Dai makanga muripo imimi, Razaro dai akanga asina kufa. Paitotaurwa chirahwe chakawanda, paitotaurwa zvikanzi panguva yakanga pana Adhamu kuEdheni, imimi Jesu dai manga muripo, Adhamu aidya muchero. Ndozvaaitotaura Martha ipo paye. Rugare. Paitodudzira chakawanzika chokuti dai dai Jesu akanga ari muEdheni, Adhamu akanga dai asina kuita sei? Because tikuti Jesu dai akanga aripo, Lazaro haaifa. Yes. Rugare. Wainzwa nyaya yacho? Tiri kuti Jesu panapa ashedzwa naasikana akati dai makanga muripo imimi Lazaro haaifa. Akanga akutokomera Jesu kuti dai makanga muripo mugadheni yeEdheni, Adhamu akadai asina kudya muchero. Rugare. Akawinzira chicken inn ari kumba Adam. Famba zvisho. Naizvozvo zviri nani kuti ndizvirumbidze nemufaro mukuru. Naizvozvo noutera zviri hwangu. nani kuti ndizvirumbidze nemufaro mukuru neutera hwangu sezvandakutoita nhasi so ndikutofara because ipopa makatoonawo Mwari kai. Maikuziva here kumba kwaDzike? Rugare makatosvika nokuda kweurwere saka zvimwe kana pana maipaziva here? Rugare but neimwe nguva zvimwe zvinoitirwa kuti mumbozivawo panogara hama. Rugare vhura Ezra 6 ndigare pasi nayo. Hama uya ticheme kuna baba vasatikanganwe. Ah, nhai baba. Ngatikauya tidane kuna baba vasatikanganwe. Hama tiri kuchema kuna baba vasatikanganwe. Hama uya ticheme kuna baba vasatikanganwe. Yakara pameso zvivi zvikuita sei? Panapa ndakupetera hangu ndobva ndagara pasi. Zvazvakaita ndezvekudai. Satani zvaanoziva zviri mberi kwako. But chinhu ichi haachiita asina kubvunza kudenga kuti ndizvo here. Saka anobvunza nemagwaro. Saka panapa ndavhurisa Ezra 6 varume vakomana Ezra ambokumbira kuti vavake temberi vachitanga kuteya nheyo. Panapa pakuvakwa nheyo dzichivakwa naZerubhabheri rugare. Amen. But pakamuka vakomana naTetinai nana Sheta-Boznai. Sheta-Boznai tee tiri kurudzi kwani kwaSatani nokuti vanogara mhiri kworwizi. Rugare. Yes. Satani anogara mhiri kwerwizi. Isisi tiri kuno. Rugare. Saka vakomana pavakaona kuti shuwa Jerusarema rakutanga kuvakwa, vakatanga kudzivisa vakomana vakati regai kuita sei kuvaka. Rugare. Imimi pamakaonekwa kuti maakunamata, vakatanga kutobvunza kuti vakazotanga zvekunamata izvi rini. Rugare. Rugare. Famba miyoyo 6 ndimhanye ndigarewo pasi. Imwe tsamba Ezra 6 Eh. saka hapana 1 vhesi. Eh. Ipapo mambo Dhariusi vakarayira Musoro unogona kuuwana kana ukauda zvako unouverenga panapa pa5 apa. Ndomusoro weshoko unongobva warova kunosvika ku6 ikoko. Rugare. Yes. Famba. 1 vhesi. Eh. Ipapo mambo Dhariusi vakarayira vakanzvera paimba yamabhuku pavaichengeta pfuma paBhabhironi. Vakomana vabvunza vakomana kuti shuwa ndizvo here zvavari kuita izvi zvakanyorwa here? Rugare. Nokuti hakuna chinhu chinoitwa pasi pezuva chisina kutenderwa chichibva kupi? Kudenga. Rugare. Amen. Mwari ndo zvaakatoona kuti murume achavaka 2 rooms otombomira. So rugare. Yes. Ndo zvaakatonyora kubhuku racho iroro kuti achatombogara achaivaka after 24 years. Kunyange ukatonyengetera izvezvi kuti imba imba hausi kutozevaka kuti ipere. Rugare. Dhavhidhi pepe anonyengetera akati anokumbira akati Mwari ndoda kuvakira itemberi. Anotonzi iwe haungandovakiri temberi. Asi mwana achabuda muura hwako. Pava pasingarehwe Soromoni pairehwa Kristu. Rugare. Yes. Imwe nyaya tingazobata. Famba. 2 vhesi. Yes. Vakawana paakameta paimba yamambo Ndobva wati kana vakomana vachiita chinhu ichi, nokuti vakomana vakabva vati aiwa zvinhu izvi takazvitenderwa izvi namambo wani. Handi. Yakanga iri parutivi rwenyika yeMidhia. Eh, handei. Rugwaro rwakapetwa makanga makanyorwa kudai. Mwari anenge achindionesa nyaya yekuti munozviziva here kuti imimi kana tikati muri right pautano ipapo munenge muchisirizvo. Yaandionesa nyaya yekuti munozviziva here kuti imimi nyaya yemusana wenyu but usati uri musana chaiwo nechemukati mawo so munoita kunge mune buri ririmo pakati apo zvekuti mune nhambo yamunonzwa kunge pano pane movement yamunonzwa inoita kunge inofambapo kana kuti mvura zvekuti inoita kunge inocheka zvekuti munotonzwa kuti handi munoona zvakaita hove zvezve tumahwe twacho tete ndomaroero amunenge muchitonzwa so muchiroerwa zvichikwidza neimwe nguva. Mweya akandikurukurira imwe nyaya akati uri kuona chinhu ichi negumbo ndapiwa rokurudyi so zvokuti pamunorigonya paya paya muchiritwasura ndaoneswa tsinga dzepo so dzichitaridza kuti tsinga idzi dzinoda kuribata kana kuti kuridhonza imwe nguva chinhu ichi ndikapfuudzwa mberi ndikapiwa muchipfuwa menyu mweya akazondikurukurira nyaya yekuti Uri kuona zvinhu izvi maitikiro azvo, asi nhoo huru yanga iripo pokuti Satani anga achikutsvakai kuti imimi akumanikidzei kuti akupinzei parufu. But mapinziro amanga makuda kuiswa parufu ndeyekuti imimi munenge muchitaura kuti haa nyama yangu iri kurwadza maane rimwe rutivi vamanga makuvavaridza sokuti haa deno makuita zvokumanikidzira zvokuti gumbo iri ndaridzva makuita kunge makurimanikidzira kufamba naro kana kuti makuita rokukweva mweya achindikurukurira mweya mwari ane shoko raanga achindionesa akati munozviziva here kuti imimi hamufanire kugara makamanikidzika pamwoyo penyu nguva zhinji mweya achikuonesa achiti Munozviziva here kuti nguva zhinji dzenyu munogara so zvokuti murangariro ikauya haa munobva matonga zvokuti kunamata kwenyu kwamaifanira kunge munako kunodonha zvokuti ndangariro dzinenge dzakudya kunamata kwenyu zvokuti munenge makuita kunge kunamata kwenyu indandariro. Mweya akanditi shuwa murumuke pachinhu ichi kubva zvazvinozvi muchanamatirwa henyu apa asi mweya anga achindionesa kuti uri kuona nhoo imwe satani anga akuda kukubatai pokuti kana mukanga mazozvitakura ipapo satani anga achida kuti imimi mupinde parufu asi mwana asara ari mupenyu munozviziva here Shuwa ndatenda mweya achikurukura zvechinhu ichi zvekuti ipapo shuwa munamate ndine nyaya yandakurukurirwa yekuti shuwa chinhu ichi muchatenda nekuti mweya andizivisa kuti shuwa mucharota imimi mufambiro kana kuti muhwezva hwazvo maitiro azvaifanira kunge zvichiita pakurarama kwenyu. Saka mweya waindionesa nyaya yekuti baba simuka, imimi muri wairi munofanira kugara mune mune umwe, asi kuna baba ndine shoko rokuti munoona here kuti ndine nyaya imwe yekuti muchafanira kutorwa shuwa pano pano vanamata zvavo pano but munofanira kuwana imwe nguva yamuchapinda panzvimbo yesowe yamuchanamata ipapo muchakumbira muchaenda nedzimwe hama dzokunamata monamata hamusi kurara kungoenda nzvimbo yekunamata nokudzoka ipapo mweya yandionesa imwe nyaya yekuti unoziva here kuti nguva yanga yakwana yekuti imimi upenyu hwenyu uzaruke zvekuti imimi makatozviona kuti chapter ichi nguva yangu yakwana asi satani akakurigirai pasi amen Saka mweya nemuono waanga achindionesa achiti chinhu ichi uri kuziva here kuti murume uyu zvazvinozvi ndangariro ndodzaakumudya mwoyo wake zvekuti haagoni hake kuzvidudza kunoku asi uri kuona here zvinoita mwoyo wake kuti murume uyu akarangarira anoita kunge munhu akanyarara but achidyika amen Saka mweya neshoko raanga achionesa achiti chinhu ichi chichapfuudzwa mberi. Haa nehama vachakunamatirai shuwa varobe. Vanhu vachakunamatirai vanofanirwa shuwa vachinzwisa kuti shuwa vari kuti mimi musunungurwe. Ndo nyaya yatanga tichikurukurirwa mweya achindizivisa. Haa ndoshoko. Amen. Neshamisa Ishe Jesu vandiregerera Ishe zvitema zvangu Mwari mandibhabhatidza Ishe nomweya wenyu Mwari munoshamisa Jesu Baba munoshamisa Munoshamisa Ishe Ishe Jesu mandirege mandiregerera zvitema zvitema zvangu mandibaba mandibhabhatidza nemweya mweya mutsvene munoshamisa Jesu nesu taidziwa nepiko taidziwa nepi nyasha Mwari dzokunzi vana vaIshe tati ndaidziwa nepi nyasha idzo dzokunzi vana vaIshe isu taidziwa nepi nyasha Baba dzokunzi vana vaIshe Mwari ngavakudzwe Ishe Jesu nhasi taidziwa nepiko taidziwa nepi nyasha Mwari dzokunzi vana vaIshe tati taidziwa nepi nyasha idzo dzokunzi vana vaIshe isu taidziwa nepi nyasha Mwari dzokunzi vana vaIshe Baba ngavakudzwe Ishe Jesu mose tarirai ropa tarirai ropa raShe riri pamuchinjikwa imi tarirai ropa raShe riri pamuchinjikwa tati tarirai ropa raIshe riri pamuchinjikwa Mwari ngavakudzwe Ishe Jesu nhasi tarirai ropa tarirai ropa raIshe riri pamuchinjikwa tati tarirai ropa raIshe riri pamuchinjikwa imi tarirai ropa raIshe riri pamuchinjikwa Mwari ngavakudzwe Ishe Jesu ona pagorokota pagorokota Jesu vakamurorera Mwari pagorokota kati vakamurorera Mwari pagorokota Ishe vakamurorera Mwari ngavakudzwe Ishe Jesu ndipo pagorokota pagorokota Jesu vakamurorera Mwari pagorokota ivo vakamurorera tati pagorokota ivo vakamurorera Mwari ngavakudzwe Ishe Jesu. Ndine shoko kana wazosangana naye hauchaikurukurira kuti anamate. Ndine nyaya yetsaona zvekuti murume uyu aida kuitwa chirema, saka mumuudze kuti anamate zvekuti manamatiro aanga achiita ambowedzera amire so zvekuti akambotsvakwa mumashure umo zvekuti anoziva nyaya yakaitika, nyaya yemakumbo ake, asi mweya anga achindionesa chiratidzo dena aripo zvekuti unoziva here kuti ruoko rwake rwakambomurwadza ipapa pandabata icho chachiri chiratidzo chekuti murume uyu aida kupinda pawheelchair. Ndoshoko dena aripo taiti panogumisa ndomapiro andangoita ndotenda Mwari. Amen. Zvakaitirwa izvi Kristu akauya nomuviri wemunhu ndobva aroverwa pamuchinjikwa. Inyasha huru dzatakaitirwa kuti tinzi vanakomana vaMwari, zvekuti iwo paunenge uchiti une vana 7 Mwari achitarisa. Because kudenga maverengero nepanyika kwakasiyana. Because mwana wako first born uchiti first born, mwana anenge achiti first born. Second born uchiti second born, mwana anenge achiti first born. Rugare. Nekuti kudenga kune chechi yamatanga. Rugare. Saka unenge une mwana one, iwe uchiti une seven. Rugare. Nedzi dzekudenga dzinonetsa kuita se kuweka, saka unogona kudzifoira. Rugare. Famba hako utinze korechi, nokuti zvakaitika apa ndezvekuti Satani anoziva zviri mberi kwako, sezvaakamboita pana Jobho, sezvaakamboita pana Dhanieri. Dhanieri zuva raakatanga kurangarira kunyengetera, anonzi mhinduro yake akaipiwa, but akaita 3 weeks isati yasvika. Yakabatwa nevakomana vaPeshe. Rugare. Vakomana vanenge vachiiziva kuti dzakuda kubuda, dzachenjera maisa, toda kubata. Rugare. Sando zvakaitwa panapa. Verenga timhanye, mutendo wamwari. Famba. Rugwaro rwakapetwa. Dhariusi Makanga panapa makanyorwa. mira zvishoma. Dhariasi panapa akamira pachigaro chaMwari. Rugare. Saka vakomana manje vakuenda kunotora kuti ndizvo here zvakanyorwa kudenga. Famba. Makanga makanyorwa kudai kuti varangarire. Panga pakanyorwa kudai kuti varangarire kuti kudii? Pagore rekutanga ramambo Koreshi, Pagore rekutanga ramambo Koreshi, mambo Koreshi vakarayira mambo achiti, Koreshi akarayira achiti kudii? Imba yaMwari paJerusarema Murume uyu anofanira kunge achinamata. ngaivakwe. Pavangabayira zvibayiro nenheyo dzavo Ndizvozvo. dziteiwe nesimba, kukwirira kwayo kusvika makubiti ana makumi Kuteiwa matanhatu. nesimba, ndokutoti murume uyu paakatendeuka akatofanira kuti abhabhatidzwe, ndochisimbiso chacho, kutotanga kutosimbiswa. Rugare. Nokufara kwayo makubiti ana 60. Famba handi. Ngaive Ngaive nemitsara nemitsara mitatu, mitatu, muzita raBaba nereMwanakomana naMweya Mutsvene. Namabwe makuru, Nemabwe. nomutsara mumwe wamatanda matsva. Matanda matsva, zvikureva kuti vahedheni vaifanira kutorwa vachiuya muimba yani yaMwari, ndo matanda matsva yacho. Mari yekuvaka nayo ngaitorwe paimba yamambo. Mari yekuvaka nayo ngaitorwe paimba yani yamambo. Kristu ndiye akatidzikinura, ndo mari yacho. Nemidziyo yendarama nesirivheri yeimba yaMwari yakadeya kutorwa naNebhukadhinezari ikaendeswa Bhabhironi, ngaidzoswe, chimwe nechimwe chiiswe panzvimbo yacho. Rugare. Temberi paJerusarema. Rugare. Kwazvo zvakaita izvezvi izvi, murume anenge achitochema achitoti, "Izvezvi ndikurarama ndiri mukebheni, but pana pane full house, but yakabatwa mupi?" Mhepo. Because kuona zvidhina izvi, iplan itoripo. Rugare. Because hautenge chinhu usina plan. Amen. But kudenga kunenge kwatoziva vakomana, anenge atoti mukomana auda kuvaka, toda kumubata, hauiwaki. But kuno kuwananike chitoro chito kana moto uchitorowa pakatopaka pane magaraji. Rugare. Ikaiswa naye Bhabhironi, Vakomana ngaidzoswe, iiswezve Satani anenge akazvibata, so ndokubhabhironi kwacho. Pana pakunzi ngazvidzoke kutemberi. Kutemberi ka, murume paakatendeuka, ndo temberi yacho yani yaMwari. Baba. Iri Jerusarema panzvimbo yacho, mugozviisa muimba yaMwari. Handei. Naizvozvo zvino imi Tetenai, mubati wenyika, Naizvozvo imi mana Tetenai, vabati wenyika kumhiri kwerwizi ikoko, kwesatani ndo ari kubata nyika. Rugare. Handii pachiedza Jesu anototi ndipfugame chete, woona kuti zvese ndokupa, ndakazvipiwa, ndezvangu izvi. But achiudza muridzi Wazvo. But ipapo ndaitoti vakadzi ndovaifanira kunamata kupfuura varume. Rugare. Handiti vakadzi munoda varume vane mari? Rugare. Mai Kristu ane denga. Rugare. Iwe ukwani hauone here kuti ukada Kristu unenge une denga rese? Rugare. Muridzi wemheni, iwe uone kuti ukadana naKristu unenge uri paright. Rugare. Itaita vakadzi ndovachanamata kupfuura varume vese panyika, because vanoda mari. Kristu maitiye muridzi wedenga rese. Ukada Kristu unenge uri inini mai, inini mai ndakakutangirai kuziva, inini ndini ndakapfuma, baba vangu ndovanochengeta denga rese. Rugare. Amen. Ndovanonesa mvura futi. Ndo baba vangu ivavo. Rugare. Amene ni baba venyu. Ndivavo. Saka tina baba vakafanana. Rugare. Handikupoona zvapakaita. Kozi baba. Nashetari Bhozinai. Nasheta Bhozinai. Neshamwari dzenyu. Neshamwari dzenyu. Eh. Imi muri mhiri kworwizi. Imi muri mhiri kwerwizi. Ipapo. Tibva ipapo. Satani achatotendera kuti chibva suduruka. Baba. Varegei mabasa reimba yaMwari. Varege mbovaka murume. Mubati waJudha vakuru. Eh. WavaJudha ngavavake imba iyi yaMwari panzvimbo yavo. Eh. Famba hanje. Uye yaMwari panzvimbo yayo. Eh. Uye ndinorayira zvamunofanira kuitira vakuru avo. Ukaona kuti Satani zvaakaita mari anenge akabata zvinhu zvako zvo. Ndiye anenge akutozokuudza kuti vavengi vaya vanenge vakuuya kuti ha apo kazoisa matiles hapane panaka manje. Rugare. Ipapo anenge asingataura nemwoyo wekufarira ka. Imwoyo wekutoti akazoisa matiles manje pane panaka. Saka anouya achitongokupa kazano so but asingazive kuti kutomudzosera zvinhu zvake. Ha ukazovaka ukaisa matiles ubva waisa roof yematiles futi abva maasbestos haanyatsoita ane noise. Ukaisa matiles kana mvura yakunaya haunyatsoizwa. Rugare. Anenge akutokubayira zano so. Rugare. Famba unzi. Mari yekuvaka Mari yekuvaka nayo. Ngaitorwe pfuma yamambo. Ngaitorwe papfuma yamambo. Pamutero unoripwa mhiri kworwizi. Rugare. Amen. Jesu ndiye akatiripira ndopfuma yacho iri kutaurwa. Rugare. Jesu ndiye pfuma yakatorwa kuna baba nokuti isusu tasina chinhu. Saka yakatorwa mudanga rababa akabayiwa nokuda kwedu. Ndisachiona kuti akatitenga nemutengo unodhura. Rugare. Yes. Ndiani anozokwanisa kukwanisa kuwana ropa raKristu? Rugare. Kunze kune vanotenda chete muzita rababa ndo vachakwanisa kuponeswa. Kana usingatotenda uchingoenda kuchechi, because pane nyaya dzakawanda, pane kuenda kuchechi nokuenda kunonamata. Because vamwe gudza mudumbu. Rugare. Zvonoti mumwe anenge achingoti ndiri kuenda kuchechi, but chaari kuendera asati aita sei achizarurira. Musi unochoziva so ndopaunoona kuti ndanga ndakarasikirwa komana. Famba zvishoma nditende Mwari. Ikurumidze kupiwa varume avo kuti varege kudziiswa. Zvazvichaita ndezvekuti zvichatozoshambisa. Unoti kana zvazaruruka so zvinhu zvinenge zvakumhanya zvekuti vanhu vanotozoshamisika kuti iye akatovaka akapedza. Inguva iyo idiki diki because zvagara zvazviripo kudhara. But pfuma yakanga yakangobatwa bedzi but panapa yaregedzwa. Rugare. Amen. Because izvezvi kushanda kwatetichiita kwese uku. Murungu anenge achitokumanikidza futi. Ukanonoka basa ubva kubatira. But varungu vari nani pane vedu ana musvipa dumba. Rugare. Muchena ari nani. Yes. White skin. Iri nani. Iri nani. Anozonzwa tsitsi kuti apa nei ndikumukwadza apa. Ozokuudza kuti pakupera kwegore ichakupa bonus. But musvipa dumbu manje bonus yacho anogona kukunyima but kuno ukatokurowa chi atokurova counter kasingaperi. Rugare. Isusu hameno zvatakaita. Unoziva vana vahamo vanonetsa. Isusu tiri vana vahamo hatikwanisi kutenda. So because ukaona munhu ari padambudziko ndopaunonzwa kufara so. Zvaakaita hama aona baba vake asina kusimira. Dzakatanga kuseka so kuti hamudhara arohwa nemazambirika uyaone. Rugare. Ndobva azvo ipapo ndopaakamushaisa pfumba pakuseka baba. Ndobva anzi ngatukwe Kenani. Akanga akunzi ngatukwe Kenani vakanga vava vana vake. Rugare. Nekuti kwainzi kuKenani kwenge vakanga vari vana vahama. 7 tribes dzedzi vaGigash navaHevi navaPerezi vana vahama. Tisu. Rugare. Famba zvishoma tende Mwari. 9 vhesi. Hazvidi. Uye zvese zvavanoshayiwa. Uye zvese zvaanoshayiwa. Kana nzombe Ipapo duku. unogona kutoona munhu akutomhanya achiuya kuzokutenda mvura inenge iri kunetsa panapa ndaona kunge hamuna tsime. Ndinogona kuchera katsime. Rugare. Panoda bhara. Zvoona kuti zvinotozoshamisa kuti shuwa murume akatovaka akapedza. Kwadiki diki iyo. Famba zvishoma. Kana nzombe duku, kana makondobwe, kana makwayana, zvokuita nazvo zvipiriso zvinopiriswa Mwari wekudenga. Ina achapfurira mberi. Mwari akarurama. Dai tikakunda komana. Aiwa, dai tikakunda tiende.